Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen tatelicious achinyomba Holy 10 anyora paFacebook pake kuti iye Holy 10 anenge arikutambiswa front chete. Kimberley anenge small house ye one of the ED signs chete. And Holy 10 akungoshadiswa kuvhara mhani. This Kimberley is too beautiful kukwirwa na Holy 10 mhani ndaramba. Ways to talk about marriage. Holy 10 tsurowo zwayo inoritaira nema peji emubhuku. Holy 10 type dzana wekutamba uyu Maggy weku Bustop TV. Vanyora izvi Queen tatelicious mushure mekunge Holy 10 aenda akanorora Kimberley kublawayo. Saka there are a lot of speculations panyaya yekuti Holy 10 arora. Vamwe vanhu havana kufara nazvo, vamwe vanhu vafara nazvo. Saka Queen tatelicious vazoenderera mberi vakanyora kuti ivo Holy 10 naB wezhira nekakutu kaB kaye zvaibva zvabuda so sweet. Mumwe munhu akauya akati homwe ihomwe. Mumwe munhu akati that batch mahwani batch rachona guys I'm sure makariona mapictures ari kutenderera mavideo ari kutenderera pasocial media. Mumwe munhu akati Queen vanowanzotaura havawanzonyepi, vanotaura chokwadi most of the time. Mumwe munhu akati lol I didn't know kuti jira remabhokisa rinobuditsa sutu yakanaka so. Mumwe munhu akati kana imba yasangana mahuri anozara anotenderera ndo nyaya iripo guys. Mumwe munhu akati homwe yenyika hainyepi. Mumwe munhu akati icho yapindirwa naQueen Esther musati ndo makoti kuna amai izvo ndo matsotsi. Mumwe munhu akati noti Maggy apa mazonyanya Queen tatelicious. Mumwe munhu akati marriage iyi yakafanana neimwe so yandoziva. Mumwe munhu akati zvakaoma but chokwadi marriage iyi hameno zvaingori zvayo so. Mumwe munhu akati this makes so much sense kobhachi mhaka. Mumwe munhu akati homwe yati that's not it yaramba. Mumwe munhu akati OMG homwe haipotsi zvayataura batisisai. Mumwe munhu akati ana tate kuda kunzi munoziva zvose ko kungonyarara zvenyu. Mumwe munhu akati nechangani bheki bhachi rake zvake mujaya. Mumwe munhu akati homwe yataura hazvichinje. Mumwe munhu akati ndiwe hako wakarova bhachi rine jira redishwash. Mumwe munhu akati anenge muzukuru wamunangagwa uyu. Mumwe munhu akati Holy wacho kunge achakuma yanzi Holy 10 ari kuita kunge achakuma. Mumwe munhu akati akanaka mwana uyu love is blind. Mumwe munhu akati Holy 10 ari kumhanyisa mhepo. So ndo nyaya iripo guys. Holy 10 akabisira musikana wake mari 15,000 US of which zvinhu zvisina kufadza vamwe munongoziva mega. Queen tatelicious vari kudedzera kuti Holy 10 anenge ari kutumwa nevarakashi. Mari iyi anenge ari kutumwa nevarakashi. Mwana uyu anogona bhebhi iri rinonzi Kim rinogona kunge riri bhebhi laEmerson Mnangagwa Junior. I don't know guys kuti imi kana makazvitarisa munoti kudi, asi homwe yenyika most of the time haiwanzonyepi. Asi we don't understand kuti chii chiri kumboitika because Holy 10 naye naQueen Holy 10 naKimberley they have been in love for a long time. Saka handinyasozivi kuti zviri kusangana papi kana kuti Queen tatelicious vada kunzi vanogona kungotaura zvambotaurwa nomumwe munhu kunzi kungonyarara. We don't know pamwe vari kutsvagawo content, you'll never know. But kana takatarisa kusangana kwavo vanhu ava it's a mixed up, but most zvavo ivo Queen tatelicious vanombotaura zvavo chokwadi. So guys please comment down below mutiudzewo kuti munoti kudi, is it true here zvataurwa naQueen tatelicious kana kuti vari kungomhanya zvavo bani Queen tatelicious. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.